ndikamshure ndienda kutenga stand kuna tafagona gezi. Wacha si? Ndakapfanyirwa imba yangu yakandavaka. Na trade ndikamshure ndienda. Ayo. Ina ndizoti ndiani wake. Asi mimi ndakandatenga stand kuno tafagona gezi. Tafagona kuyi. Sadaro funga ndakabva kumunda sana. Unaika imba yangu ita sei yapfanyirwa ndiani. Isa ndandesa. Chakaziva tsana. Funga ndazotoka ndakalaitsana. Ndendera mberi sei kana imba ichita sei ishinga ichipwanyiwa. Funga takabvadzirwa kwasabu. Kata asabu unozoitika kuti. Funga takabvata mboenda pakomiti dzataura. Akumana wakati kuti tinge tichiwana mari yekuti tidzorere asi sese hatina kwatumiwa. Imitsana kana muchikondinya izvi. Funga zvanofoyezi. Unopa wakatenga imbai. Akaitenga sabhuwari. Stinga ndakatenga. Ndakatotanga kutovaka netimba. Ukatorera zari yaiwana sabugube hani retera nyangara ko ndikudire kudwe nyona mpeni achikuira nakazo kuti stage ndeva komana ndizo mimi shama itoro ringi kutanga muti twautara wachokwa kitala things na stand asi tisuta kafiri baba na mai yakashara zvakasira kuitika ndechekuti pana kubandiki vanogara kwaHarare ndo akazoya kumusha avagari kumusha anoita zvekuti vakazoya kumusha vachibva vataura kuna tsana kuti ini zvamboita basi kuzvida siya zvamboita sezvamboita mushure mekunge munda wacho tausimwa nababa vangu vakafa mudera saka apa zviita kuti vanhu vamboita munovababa hapana ndifamira wati munda makasirwa nababa baba wako havana kuziva kuti mari yemunda inonaka vati akufa kana takatadzwa kurapwa asi vakati aiwa nanditengese munhu rega ndife vana vangu vanosara achiita se kuwewe nhasi ndokubva vati ndara akapusa kwazvo anoregerera munda wakanaka so ndobva watengesa munhu ndobva wadya mari saka wakapagona here ipapo ndoda kungonzwa kuti wakapagona here chete hatina avandaatezva waida kuvafadza nekuda kumukadzi uchiparadza musha mumwe mubvunzo uri kuti iwewe wati ndipamuziro kuti iwe uri kuzvitonga wega roza kuti babako zvakafa zvino kuti hauna mumwe baba haunokwanisa kuturira mashoko kwakupekesa ndo zvavakuedza kutaura ikapa arikuedza kutaura kuti pamuni ndokamisa dai baba uri apeni waigotitengesa but pamunava yewakadzoka here yomuntu wakasirwa nababo ino mumwe wekutengesa kuzari tezvarakuyautaura vavakubika kukuharare atezvara vangu havana kuzakati ndava kugara panapa asina mari makabvumirana nababa wako nofunga vairambidza kuvakaira saka baba wako varikuziagabva kuti wakavateerera kutira kuti baba wako iwo wakafamu vamubika iko mupenyu haana basa zvinhu zvakasiyana baba ndozvino ore zvimba izvi zvaikapfunzwa ukuita sei imari yekudiwa nevavo makasenza mari makatengesa muri vamwe tidaupa mitombo anosinza mano afana kupuwa nguva yokanya adzorere mari we understand hakuna
Unamushauri kutengeswa. Musabu. Aina ni sabu basi. Musabu yeye. Ani sabu. Sudah sabu. Ndi sabu kudu. Niwe wewe ndio chanzo. Ndi mana man. Kwa shida. Kabisa sabu kwa. Mune zimbe. Nzvimbo pari. Uyu murume uyu ane kwezi tukumaomba ngo. Ndocho kwadi. Sanda kubvunza nezvakanaka kuti usanda kubatira neti. Uri kumba. Usabhuwa charo. Sabhwani. Pokuva paiva satsano paigona kuwanika chikusaito. Kusati kwenye munda wanyoka noti zvakaita baba vakazouya nditi chakati iwo tiri wauya zvakanaka tsano tsanti zvako ndokuwa stei ndokwapa pati pauzore chakamira kana kwapoera mubatsira india yacho changobva kwadiri saka zvakufanana poya ako kubatsira kuti supatikagorerwawo ndomakaitofungidzira kuti ndaigona vakwambonese ndikagorerwa kanzisi vana vakaiazoyo kuti vaka saka unapo enapo ukuvakaimimba nganzapa kunopererapo chendaperera saka ndokunovasamuyadhimako inini ndakuvaisa mangu kanzvimbo yangu kuti nyaya ipere zvakanaka pero sati ndavakakuvaka kuzvidhina achidhina dzati zvara ingangoti zvisi zvimwe zvirati Ngoni mwa uzendo wala pa. owasa zvita zvingaita Ngapa ni 1005. vanombokurudzirwa vanomboita losi tungokumba setosati zvaro and $100 unotenga munda kai itokeni yakwazoroti uchingitowo azodziyamu zvakanaka apa pane nyaya ndanichifunga umoma uyu ka haafanirwi kupinda musha madzuda achikanganisa zvinhu zvazvakutoita bcause uyu anoita kunge akutokonzeresa kuti vanhu vatadze kugara zvakanaka baba nevana vatadze kudvanana kubudikidzana nomunhu mumwe ende aifunga kuti uyu ngaatsvagire mumwe sabhuku kunze because uyu akapinda muchamadzuda achidai zvaari kuita achaita kuti adzuda nevana vavo vatadze kuwirirana adzuda havafaniri kuzotya kutsura vana vavo nokuti uyu anenge apo vachikanganisa vachitorana atezvara vavo chiita kunge ndochobuda kwenga nhingi akatorwa atezvara akauya navo vakauya vakazogara musha muno zvona $100 unoisa yondonewe andoda kugara vakurasi eka ndikuona mushano unomushava unogara sodomina kugara unomusha wakodo magazi unotomusha Hayi ndokunomabere ndokumusha sinokungandazotsva kuzvitengese zvondaandokunozikwaivasekuru unopinda chechi avesenende jevamunetsa mazuva takakutuya mumiting yangu vakatati inesitagatoina mati avo vamwe avo kuti unobvati tichidai bvumiri saka ndakunetseka manje unopinda chechi yedu isusu yakuti uzvaondora udzura $100 ikati zvakakwa niwesiya kudiscapa ozorinyorera tsamba kana adzora nowaniswa 3 tokunyorera tsamba unoona tsamba pamusoro ipapo changu inini pastendi yanga ine miti yanga yana makore haina ndikombasitei ndakazoomari zvakatoitika zvakaitika zvichinjwa katika kuzoka zvibhegu mune masambuko emuno mune masambuko asambuko ungano ndibatsirewo akuda kundiripisa miti aipa kutengeserwa ere sambuko anokurambira iwewe
kuti ndinotata wakopoto kuno appreciation sapo patene baba sendo kuti zvite kwana nani ngati vanhu kumbetsa papo free oita mwanzo ona badala mimi chenda story yako simanyanga unaona sapo kwa aya nditenda chakani oita mwanzo jamu kwa free Tadi zoran $100 zotri hapo. Unaona sasa ilo zoran $100 zotri. Zote nesa hivi. Nenda nzo. Anyareo.